ndikati makadi baba vakandibvunza kuti kwakanaka ere ndakati kwakanaka baba ndakusiwaika ndikurikurionemi ndakusiwaika basa mwana wenyu ndikanzi ndo ndati pamusoro ibaba ndakanzwa kuti asikana enyu zvakaita ndikanzi shuwa zvakaita ndikati kweni makandisopiko baba ndikanzi handina pandokwanisa kuisa kutokanzwa kuti pfuma yako ukaramba uya kuno mwana ari kuroorwa ndikati ndinokodzera kuya mushamanyini baba inga ndakauya neyangu wani kuema kujivewo yangu saka ndopandakwirawo ndichiti ndakwirira tezvara vangu wauye nemukwasha wangu tionesane muno kuti vari kudyira pfuma yangu indakavarorera taura chimwe akutaura zvinhu maronde ika uchenjera kuti ndokugona mukwasha uya akuizira manje kuti amwana uno kuti ari mazamu shanga mberi ndosvirapa. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Ndauya pano kuti ndikutaurire nenhau yeZC Security wemachechi, wezvikoro, wemaindastri nepese zvapo panoda kuchengetedzwa. Tsvagai ivava wedu isusu weZC Security. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Andira kuti vamari yayo akuita anga atwara pamusoro ichangamiri inini ndakadanana nemudzimai wangu ndadanana naye ashanda kusokumamunganirwa ndikati musikana ndabuda inini handisina zvokutamba ndoda kuroora ndobva ndati mudzimai zvotoita kudanana kwataita chienda kumusha wataurira tezvara wangu kuti ndaona mukomana wangu kwamumba kwakanyera ada kuroora shuwa ndakamukadzi akaenda kutaura bhanudzi zikanzi aiwa baba uwira nazvo ndikati zvakanaka baba hapana chakaipa adzimai tibei date ndobva tapa date shuwa ndakachitungamira shuwa ndakabva kupindura ndakaenda kuvabereki vangu ndakanonangidza kuti ndakuenda kunoroora shuwa ndakauya nezvinhu zvangu ndikanooroora ndakaona shuwa ndisvika shuwa ndikaona musha wakazara kuti zvekutanga ndabva ndafara ndakati aiwa muno ndatambirwa shuwa akagara ndabva ndanesana mudzimai wangu mudzimai wangu handida kumuramba zvokumusii ndakabva ndamutakura nakwatete ndikati aiwa mudzimai kunesera kwati ndinokudzora chipa ndakakutora ndobva ndasvika naye kuna tete ndikati atete mudzimai handisi kumuramba ndiri kuti ndidzidzisirewo kana magona uya naye ndikupai chisoma shuwa mudzimai kana atete hatingataure tega tikakunzwawo kuno mudzimai mudzimai paakabvunzwa zvakanzi zviri kutaurwa uno zvinhu zvikati andikombokunga ndikaenda kumusha ndikamboenda kumusha zvakanaka natete ndiri kukuendesa ndobva ndatakura mudzimai wangu kuenda ine pandakaperera svondo rangu riye ndobva ndateera futi kwakona ndobva ndapfuura neroti ndichida kunoona kuti mudzimai wangu akasvika here ndobari kana achikwate shuwa ndikasvika ndikaona adzimai wangu ari kusuka ndikupfuura neparoti ndikuona apa tokesha mazindobva wamira amai ndikati obva mwana wangu shuwa ndikapindira ndobva ndatena vakabvunza ndiri kuya ndobva ndatena ndobva ndadzoka mukumba ndobva ndagara atezvara kubva zvanesa kuwanisa ndobva ndikwirira dare zvakanzi pachiribushu shuwa ndobva ndakasvika chiribushu ndobva tonga ndobva ndarambana ndobva ndachatwa mupenhatu ndobva ndatora mbiri ndobva ndasara neimwe chete chimiro kuti mwana wangu chidai shuwa zvadaro ndakazoona pakati apo ndikona shuwa ndakamboenda kukumbira mwana shuwa ndakapiwa ndakaenda naye kumba chimunangidzo wahama dzake zvandakaimukarai ndimunangidzo wahama ndichita kuti pamwe ndinogona kuzofa mwana asingazikani hanzvadzi dzake shuwa ndakaenda naye kumba ndakaningirika naye ndabadzika ndizonzwa ndafonera zvikanzi mwana akuda kunyora fofo ndikati zvakanaka madzimai ndo zvakanaka ka kuitira kuti ndiye mwana wedu shomwana ndobva ndakumbira adzimai yangu ndikati adzimai mazuva onai mazuva yapatuika ndikumbirawo zvikati nadzimai ungadanga renyu rakanaka iri torai mbudzi yenyu mbiri mutengesa mutenge mwana ndiye mwana weduko ndobva ndatora mbudzi dzangu mbiri ndobva ndatengesa ndobva ndamupa $60 ndikati mwana ngaauye zvikati mwana wangu anoperera kumadziro ndikati ndina mutemo wakati ari mwana wangu anotouya pamba ndikuti ndine mudzimai zvinhu zvandiri kushanda nemadzimai achione sho mwana akauya akaenda ndakazonzwa ndafonerwa handakuforonda kutarisa kuti mwana akanyora kuti ndakaita sei ndikati aya zvine mwana musikana kana zvanaka zvinonaka ndizonga ndafonerwa zvikanzi mwana atizira ndikati aya kone kunetsa kana ari wamukwasha anouya ndobva ndanyara zvangu ndizonzwa ndafonerwa namadzimai
azina Tezvara nyuya kuno mwana kuru wamangwana. Tikati nakuru wamangwana. Tikazinoita here ndiwe ikoko. Tikanzi koma kapisa mombe zenyewe akati dyai kana musikati todya. Ndabva ndaziva ndazvatakaramba ndiyani. Vandanyara zvangu ndakati ndakati. Ndabva ndaziva kuti Tezvara vangu inini mwana pandakatungwa mudare ndakanzi kana kuona mwana amai varohwa auendi ine shwana asingaendi kokona ingoti ndakasvika kwaTezvara vangu ndikaona mwana asima kuti ndauyaona mwana wangu ndauya kutora mwana wangu handaenda kwarohwa mukadzi ndizonzwa ndabva ndamirira ndakati Tezvara unofunga vachandifonera ndikatidze mukadzi wangu kuti mwana ndakamusiya mumaoko maTezvara ndikaona mazuva ekurohwa mwana endidzana ndikabva ndafonera Tezvara vangu ndakati ndabva ndafona amai ndobva wadaira kwakanaka here kwakanaka mai ndatorona baba ndikadziwo zvakanaka ndobva wauya ndifona ndobva wandipipa ndobva ndafona ndikati makadi baba vakandibvunza kuti kwakanaka here ndakati kwakanaka baba ndakusivaika ndikurukuruonemi ndakusivaika basa mwana wenyu ndikanziwo ndobva ndati pamusoro ibaba ndakanzwa kuti asikana enyu zvakaita ndikanzi shuwa zvakaita ndikati kwende makandisaupiko baba ndikanzi handina pandokwanisa kuisa kutokonziva kuti pfuma yako ukaramba uya kuno mwana ari kuroorwa ndikati ndinokodzera kuya mushamanyini baba inga ndakauya neyangu wani kuema kudyirewo yangu saka ndopandakwirawo ndichiti ndakwirira Tezvara vangu wauye nemukwasha wangu tionesane muno kuti vari kudyireko pfuma yangu indakavarorera Burewa. Taura chimwe akutara zvemaronde iga chenjera kuti ndokugona Mukwasha uyo atora mwana wangu achinene kumadziva akagara naye abvisa pasu chete akureka nechakabviswa akampa mwana wangu box mwana wangu akamuona aita box rekutanga mwana wangu akawaye kumushoka akazvimba ndikabvunza ichi chaitika zvikababa takataigwa zvimukadzi ndakarohwa murume zvekudanga ari muno mukadzi wake daisizasingataura ndikataura ichi mwana kugara pano hazvina basa ndokuchengeta ndobva ndagara 2006 ndobva ndaenda kudai kwachakono pano mwana akuna show ipapo pano mwana uyu Mukwasha akanga avhura pachisha paakushanda mwana apo kati kani mwedzi mitatu ina iwe endoudza kuboke vai ndovatuma mukoma wake akaura panga pangu kuti akaenda nazvimwe akaenda naye ndobva vaenda kumutauri kazi nyina kumusha kwanzi kwane mwana uyo akapinda zvikanzi ndichauya ndiye ndichauya svete ine no apa ndipane mwana womudzara indakwira dare ndakwira dare ndakwira ndekwakusha shuwa akauya nemukoma wake akutongwa akatosaina pamapepa zvizaru kuna bushu akutongwa nyaya zvikanzina handipasembamiri nomukadzi wechanichada mukoma wake akanga aripo kana ari kupenyu akakuti baba mudiki tase nditembo mwana wenyu uyo akapikisa kudare kusvikanzira kushu iwe hatikunetse yokusaina uri mambara waramba mwana wako wechimombe ende uchengete mwana wako kumusha chengete kanokura uendesa kuchikoro kana akaroorwa idya mari yacho kana akafarika nokuti arangana kwake uye akaenda kunosaina pepa pachangaro yavo vambisi vakavarimo vakatarisa esekretari wachine ainyora aripo kumusha anonzi chizito ushu zvakanaka kaizvo ndapasiswa kwenodari apazikabvisuka pana umbaruma kana maikirepakaverekwa andikutaura pamberi pamwari munhu akabvisa mari yake dzona Tezvara zvinokodzere kuti wadi unokoma kuti wakadya mari usii handa kuchikaatikake amai vachagara kana chimwe akabvisa mombe mbiri kuchino mabheira $25 mombe 2 aine chayakabatsira akadzi nechakamire iwe watakura mombe inotsika iwabvisa yomutoko watingiteka wabvisa mari yomombe mbiri chitakura mombe chaya inotsika kuendera unopa Tezvara vako kuenda mukatokaende shuno shanga mbiri ndezvirapa ndakapenda munhu ndakapenda mwana wangu wokaya wakapa mwana wangu waita gondo ndikati zvakanaka chaizvo ndati gondo wako uyo gondo revati gondo revere
wakutoresa mari yangu mumba $100 ndakushandisika yako iri pabeba ko musi ndakapara ndiri ndakapara ndoke ndobviswa kuti mari 100 ndinomukwasha kundichetsera kwada nhasi pasuri yao yantarakani ndanyora pasi yemandakani babako adakisa zvinhu mushopo here adakisa zvitoro tumachifi chaipi chaipi chenjera kutaura tanga miri ndataura ndokweni uya iwe kanyera wanza zvatawana murewa tembo dai vaiziva vachiti mwana hasi wangu ndakaramba mwana vaizondifoneri kuti mwana ari kunyora ndichimuya ndichitora mwana ndichitakura vaindipirei mwana ndichienda ndichivakumbira pamai vakatozvakanzi mwana ngaende kuna baba kuti azirane nehama pasina pfuma kana kuti mwana ari kunyora iti vaiziva kuti ini ndakaramba mwana mudare vaitikumbirire kuti tikuda mwana kutanda kunyora form 4 ndichitengesa mbudzi dzangu kutanga mamwe tichikumbira adzimai vatigere nawo vaitikumbirire vasingazoti vachizoti ndakaramba mwana mudare murewa iyo murewa iyo kai kuti ndipe mwana wake ndakanyatsoona kuti akuziva manje kuti mwana uno kuti ari mazamu achiyenda ndakakwake amai vakadira kurambidzaira iwe mwana akuna chikoro chinoita zvichokuti mwana uno anobva pano achienda kumadzira iye akarambiwa masiri vangu akade kupota muchitonga mega mwana uyu kuti afanikoini ndikamukwana chief right ndokubva ndazogara pasina adzimai angu yataini akuziva kuti mwana wake akuhwandira mazamaya zokwati ndakamupa mvuma akaenda ndamutoa chikoro ndaibvisa ndoka iye nipano zvinhu zvivani ese zvinhu zvakasabudese ndichibhadhara kuchikoro kutenga mafomu ndakamupa kamuenda naye ndikamuti amurege iva amai vakatiti munhu arambidze kuti mwana andoona kutsvakwa kwake vaakuziva kuti mwana wangu ngataitsoke zvikandimukamurambidze musi mwana uyu waenda akaenda dzinenge 4 days abvanyira chikoro ndobva iye atengesa mukwasha mbudzi yake tobva kupa $60 imari yako ikuno zvekushoro chokwadi mwana uyu anayo ezvidayari apakasikana kacho waranowara ndikandasiku ndakapuwa $60 takati waona kuti waanova zamu tekeza zvainoda mwana uyo chokwadi akadya akabama yake iye akadyiwo yake 30 pa60 handina kutuma kuti enda daidai kutuma ndaikumupita chikoro ndokunenda 0 grade kusvika grade 7 form 4 ndibvisa mari yangu zvino ndinda akatwa kufa kwatsuru busi chayani zvakatonyorwa ndipesezvani kutaura ndode mapepa akamira auya ndagona kunatora kuseri kwakushu apana chai ndotaura raipoti 0 muchiverenga mega imimi kuti kwaapokati kuti kwapokasaenda kuti handiri chitsotsi alright ndazvinzwa tanzwa tese taura pamusoro yechangamiri chakanaka kana munhu wakatadza kuchikora muramba uri munyoro kwakanaka stereki ndokuti isusu tigone kufamba ndokuti kukwira kwandoita haisi nyoro kwirira pfuma yangu kuti ndiparadza mari yekuya muno ndosaka ndati ngauye nemukwasha wangu tionesane kuti vari kudyire pfuma yangu ndione kubata mukwasha wangu apa ndipedzane mukwasha wangu ingadai mukwasha wangu aripo nemukadzi wangu izvozvi vari pezvo ingadai ava ndabvisa kuti rapabhenji ndasara nemunhu wangu variga mukwasha wangu ina handigoni kupa mukwasha wakewo asati awake zvandakatarirwa nodari ndozvandinazvo maroni anoziva kuti mukwasha wake uya abvisa zvaakataurwa nachangamire vakafa zviri papepa ndakabvisaka ndakavapa kamombe dzaudiri ndakasara nemombe imwe chete kuti mwana wangu achikura ndakabvisaka timbonyataura tidzwe musikana amai vachiamasikurira baba vakati kanadara kwangu kachifi ndobva vachati pamombe na chinhu ndodze damage kudamage amwana ndoti kuora ndobva ndapuwa mombe mbiri 1
Dogo eshituka kuzibwa mabhera mozao. Vakati vakisina kutinga tuma sweet. Vasinga dogo vasozi baba vakati vanobvisa moto 1 2 namakumbo 4 muchishana. Atitika avana kubvisa. Mombe yashiya kuzorora mwana machero wakunga arambadara mambo avana kubvisa. Shandira mwana wangu kwasha mchinchina yakashandira. Ndinoonga shandira mwana wangu. All right. Chitaura ndokupesera. Ndikataro ndiri mwana mudiki. Nokusaziya pamwe ndikanzi handisi kuziya. Kamboza chinonzi damage munhu anenge akaita sei. All right, chimbomira. Chimbo. Handinawo kurambidza kutaura kuti chinonzi damage chii. But pano zvandaregera kuti usataure kuzoro kuti damage. Nyaya iripo ndeyekuti dombo wako naye aripo uya naye, asi ukakoniwa uchamubhadhara kufamba kwaari kuita zvinzo. Iwe mureva unoyamisiwa 24 wazvinzi kera ndikukumbira kuti pakuuya ngavasisiye mwana wauye naye mudzimai wangu nemukwasha wangu wauye naye basa riri rifambe zvakanaka. Teerera unzwe zvandoda kutaurira pazvada kudzidzisa. Mwana ari kumusha kwachimombe, mwana wako hachinji anoramba ari mwana wako. But inini zvandotarisa kana ndichitaura nyaya dzevana handizotonga ndichida kuparadza musha wevana. Kana mwana ari kumurume pana pasandangu chikonzero paanogara ari kumba kwake kumurume wake anonga akugara achiunzwa akiti achimunzwa mundove nemurume wake. Hatisi kuda izvozvo, tinozotaura titange tapedza iyemi muri vari mutange mawirirana naatezvana musati mawirirana toda chokwadi. Iwe enda kuseri kwabushu kwamandazi wotora chi iwe uya nedombo wako zvinhu sezvo no problem. Chienda murehwa kwado iwe kanyera chienda